Tatambira shoko rinorwadza zvikuru, shoko risingafadze zvachese, shoko rerufu pakati pedu, randoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri. Imi muziva kuti zviri kutora nzvimbo handiti? Asi ndisanda kuzivisai nyaya yandinayo. Usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also, kana uri kutiondera kuFacebook, ndinongokurudzira kuti uwanikwe uri unodi, uwanikwe uri unongofollow our Facebook page pamwe nekushare nevamwe handiti? Shoko ratauya naro azukuru ishoko rerufu. Amai Sorobhi, ndofunga vazhinji tinovaziva, avo vakanga vachiekta padrama rainzi Parafini, our local drama rainzi Parafini, kuma 1990s uko. Ndofunga vazhinji vakakura nguva iyoyo vanoziva kuti aiwa Parafini namai Sorobhi aiwa vakanga vachientertaina zvakanyanyisa pamutambo wainzi Parafini. So mai Sorobhi mushure mekurwara kwenguva yakati vari kunzi ivo vashaika, aiwa tichitoti nematambudziko kumhuri yasiwa nemudzimai uyu akanga achizikanwa zvakanyanya nokuda kwemutambo wavakanga vachiekta handiti? Tichitoti nematambudziko dai Mwari wanyaradza mhuri yavo, pamwe nekunyaradza mhuri yeZimbabwe, mafanzi avo vakanga vachivafarira. Aiwa tichiti kwamuri tine urombo nekurasikirwa nemunhu akanga achikuentertainai zvakanyanya kudai. Aiwa ava vaigona zvakanyanyisa vazukuru, uyezve ndo vamwe vevanhu vakaita kuti mutambo wemadhirama muZimbabwe unge uri unosimukira zvakanyanya. Aiwa ndo nhau dzandandinge ndiri ndinokuzivisai muzivewo zviri kuitika panguva ino. From Uncle saying the only Zim uncle, for now tichiti much love.